This video has been recorded in the Shona language. If you are interested in the content of this video but you do not understand the Shona language, you can check in the comment section. There is a link provided which contains the same video but recorded in the English language. Thank you. Tavapa question number 5 ye question paper ratiri kuita. Tiri question paper ra June 2016 paper 1 SIMSEC ordinary level mathematics. Saka number 5 iri kuti solve the simultaneous equations. 6y minus 3x is equal to 1. 3x plus y is equal to 13. So in the equation number 1, iri equation number 2. Tichashandisa primarily two methods because ndoma methods anoshandiswa kusolve ma simultaneous equations. Kune method inonzi the method of substitution ndo yachatanga nayo, then chazopedzisira ne method inonzi elimination. But beforehand to clarify kuti pa the method of elimination it is not purely elimination. Method elimination tikaita kazhinji kacho tinozopedzisa ne substitution. So method number 1 toda kuita the method of substitution. Saka taudzwa isusu kuti equation number 1 the 6y minus 3x is equal to 1. Equation number 2 the 3x plus y is equal to 13. Saka tikatarisa pa equations edu ari 2 toda kutsvaga a variable without a coefficient. Kana tichiti coefficient tinge chitaura pamusoro pe number iri kumultiply unknown kana kuti number iri kumultiply a variable. Kureva kuti tikatarisa panapa 6 the coefficient wa y because 6 are multiply y. Coefficient ya x ndi minus 3, panapa coefficient ya x ndi 3, then coefficient ya y ndi 1. So we're going to look for a variable which does not have a coefficient, or technically speaking tukutsvaga variable in a coefficient of 1. Saka variable padapa tiri kuiwana pa equation number 2 because y has a coefficient of 1. So we are going to make y the subject of formula. Saka tichati y is equal to tina 13, then 3x ichajamba icosine ichibva ku left hand side chienda ku right hand side kureva tichasvika iri minus 3x. Then iyi manje since iri modification ye equation number 2 togona kuiti 2a. Satana equation 2a. Mukatarisa equation 2 na 2a zvakafanana zvangorearrangewa in such a way yekuti y is the subject of formula. Trick yamunogona kushandisa panapa ndeyekuti mukaona pama simultaneous equations enyu ari 2 mukaona a variable inenge ine a coefficient of 1, you have to make that variable the subject of formula and it will be easier kushandisa the method of substitution. Tadaro, let us do this. Tichati amunyore yenyu zvime exam but ndikuzinyora for the sake of instruction. Substituting 2a into 1. Substituting 2a into 1. Satauda kusubstitute equation 2a ichipinda mu equation 1. How do we do that? Tichati pese pana y tichanyora expression e. Kureva kuti panapa pakanzi 6y zvikureva kuti 6 times y, saka it's going to be 6 times 13 minus 3x. Saka ta substitute y na 13 minus 3x, ta replace y na 13 minus 3x, then 6y minus 3x, saka panapa ndi minus 3x is equal to 1. Then we solve this. Tichati 13 times 6 taku expanda ma brackets. If you do not understand the expansion of brackets, mukatarisa question number 4, especially 4b, here this question paper June 2016 SIMSEC, muchasangana ne question yatakaita yaitoda kuti to expand ma brackets kana ku remove ma brackets. You will learn more there, but here let us assume kuti tese tinogona ku expand ma brackets. 6 times 13
13 times 6, 6 times 3, 6 of 18, to carry 1. 6 times 1 is 6 plus 1 is 7. 6 times 13 is 78, minus 6 times 3x, 6 of 18, 18x, minus 3x is equal to 1. Saka panapa takuti 78 minus 18x minus 3x. Since my signs are akafanana, minus na minus, we are going to add and take the common signs. So panapa ndi minus 18, 19, 20, 21. Minus 21x is equal to 1. Saka takuti 78 1 e manje takuda kuti iwe kuside kunoku kureva tichasvika iri minus 1 is equal to minus 21x takuda kuti iende kuside uku ichasvika irani 21x. 78 minus 1 is 77. So 77 is equal to 21x. Then manje tadaro takudivide both sides nani na 21 kuti sareti na x 21. Therefore x are equal to chi. Saka panapa tichatsvaga common factor inopinda into both 21 na 77 ndi 7. 7 anopinda kanga muna 21, 7 14 21 anopinda ka 3 and 7 into 77 ndi 11. Saka x is equal to 11 over 3. And togona kuisiya yakadai so. Unogona kuiconvert into a mixed number. Usingada kunyora answer yako iri improper fraction. But it's more safer kungoisiya iri improper fraction. Because ukazoita mistake pa kuconvert from improper fraction to mixed number. Ukaita mistake ipapo, your answer becomes wrong. You lose a mark for absolutely nothing. Saka taona kuti x is equal to 11 over 3. I hope to understand what azvita say. Taona kuti x are equal to 11 over 3. Then panapa manje takusubstitute x into any equation, either equation 1 kana equation 2, takuisubstitute kuti tiwane y. So mukacherechedza muchaona kuti patatanga kuita this method of substitution tanyora kuti we are going to be substituting 2a into 1. Zvanga zvisingaite kuti tisubstitute 2a into 2 because 2a was just a modification of 2. 2a yanga iri modification of 2. Saka tachifanga substitute 2a into 1. But here manje patava apa we can substitute x is equal to 11 over 3 into either 1 or 2. Sari ngatikuratidzei ngatange tati substituting into 1. Substituting into 1. Kureva kuti pana x tinoda kuireplace na 11 over 3. Saka tina 6y minus 3 instead of nyora kuti minus 3x pana x takureplace na 11 over 3 is equal to 1. Then I am at 3 akutochekana kai. Kurota sara tina 6y minus 11 is equal to 1. Saka 6y iri equal to 11 yakuya 11 plus 1. 6y iri equal to 11 plus 1 to 12. Tikadivide both sides na 6. So that y are equal to chi to 2. We can also substitute x are in equation 2. Let us do that. Sangati nyoreo kuti substituting into 2 kana ngoti substituting into 2. Ndozo tada kuita kuda kuti toda ku replace x are in equation 2 na 11 over 3. Saka here we have 3 to that 11 over 3 substituting x plus y is equal to 13. Then I am at 3 akuchekana tavanani na 11 plus y it's equal to 13. Saka y are equal to chi 11 uyu ndiye akuinda kuchi ku right hand side, and since anga ari positive kuno kanosvika ari negative, saka y is equal to 2. Saka taprova kuti azvina basa kuti wa substitute into equation ipi, either equation 1 kana kuti equation 2, uchangowana y ari equal to 2. Kureva kuti in conclusion x is equal to 11 over 3, y is equal to 2.
ndo answer yedu, final answer. X is equal to 11 over 3 and panapa unogona kunyora kuti and y is equal to 2. Saka yataita iyo is the method of substitution. Takuda kuita the method of elimination, but in the first tier toda kuita elimination maitirwo uye madzidzisirwo ainoitwa. Then the second tier toda kuita elimination in its purest state. You are going to understand the differences but tuita ipapa. Tine my equations edu ari 2. 6y minus 3x is equal to 1 ndo equation 1. 3x plus y is equal to 13 ndo equation 2. Saka we need to apply the method of elimination. How do we do that? Chatofunga kuita tinofanirwa kufananidza firstly kuti ma y anenge ari aligned nema x ari aligned. Kureva kuti rewriting these equations tomanyora takadai so. Tinogona kuti 6y minus 3x is equal to 1 equation 1 kai. Tobva tati y plus 3x is equal to 13. So then to wataisa line pana. So ataita ndezvekuti ta align ma variables edu. Vana y vaturikidzana 6y y minus 3x then I am a constants akadaro. It's very important. Then panapa toda kueliminate ipi yacho. Our decisions should be informed along these lines. Kuti tichatarisa a variable ine ma coefficients akafanana. Saka ma coefficient ya y pamsoro ndi 6 pasasi ndi 1. Then coefficient ya x pamsoro ndi minus 3 pasasi ndi 3. Kureva kuti coefficient ya x ndiyo ine kakufanana. Kana uchida kunyatsokunzwisisa ma methods aya, indicator mu comment section. Kana utimirira amwe ma questions ma simultaneous equations achasangana nawo in our question paper answering, because especially in ZIMSEC hakuna question paper re O level rinouya risina ma simultaneous equations. It's impossible. So you can indicate that you need more practice and we provide a video where there is more practice, or you just wait for more questions which are coming. But the principle is tofanga kuwana in variable inema coefficients akafanana. Kana utakada kufanana. Plus 3 na minus 3, it's not exactly the same, but isine kakufanana mkati. Kana tanga story ina akada kufanana, tanga tichazotogadzira kuti afanane. And I'm going to demonstrate that in our second tier of answering question number 5. Otherwise, tiri panapa manje, we now see kuti what do we have to do in manipulating the coefficient of x kuti ive 0. Kana kuti minus 3x plus 3x zvizotipa 0. Saka since we know kuti minus 3x plus 3x ndi 0, kora kuti tikati minus 3x plus 3x tichawana 0. Because plus na plus ukasangana zvongoramba zviri plus. Kora kuti panapa teta kuti chi add toisa bracket panapa. Saka ticha add zviri pamusoro nezviri pazasi. 6y plus y into 7y minus 3x plus 3x into 0. It's equal to 1 plus 13 to 14. Then tudawana y tikadivide na 7 panapa, to divide na 7 panapa, so to y are equal to 1 to 2. And ndiyo 2 yatambowana kuya if you remember. So this is how we do it. Then kana takuda kutsvaga x manje, takuchishandisa the method of substitution. Lopana tsanangura ndichiti elimination ichidzidziswa haidzidziswi iri purely elimination, because the moment yatinowana our first variable tinobva tangoisubstitute into either equation 1 or 2 kuti tiwane the other variable. Saka paya yatambo substitute substitute actually into both. Panapa ngatishandise equation number 2. Saka toda kuti pana y mi equation number 2 toda substitute na 2. And atisuda kuzozviita for both equations. Tatoprova kudhara kuti kana wakusubstitute zvinabasa kuti wasubstitute into equation 1 here kana kuti wasubstitute into equation 2.
so long wasubstitute correctly unongowana the same answer in both cases. Sangatitore equation 2 yakati chi 3x plus y is equal to 13. 3x plus y is equal to 13. Saka 3x, instead of writing y takunyora 2 plus 2 is equal to 13. Then 3x is equal to chi 2 iyakuya kunoku, saka it's now 13 minus 2. 3x is equal to, what is 13 minus 2 ndi 11? Dividing both sides na 3. So therefore x are equal to chi 11 over 3, which is actually yatambo wana paya. Saka ma answers atiri kuwana tashandisa elimination. Arongofanana na ma answers atiri kuwana tashandisa chi substitution. Y is equal to 2, x is equal to 11 over 3. This is how elimination is taught. Ndo madzidzisirwo anoitwa the method of elimination. But toda ku apply the method of elimination tichidzokorodza elimination. Mungatarisa panapa ta apply the method of elimination tikawana y is equal to 2. Ndokuzopedzisa the method of substitution tikawana x is equal to 11 over 3. Iko zvinoizvi manje takuda ku apply the method of elimination kuti tiwane y, uye to apply the same method of elimination kuti tiwane x. Saka tisi kuzodzokorodza the method of elimination inotipa y. Since tatoita tikaona kuti y is equal to 2, takuda ku apply the method of elimination inotipa x. So again tichanyora my equations edu, ma unknown edu are corresponding kureva kuti tichati 6y minus 3x is equal to 1, equation 1. Tova tati 3, tova tati y plus 3x is equal to 13, the equation 2. Then tiri panapa manje apa tikuda kutsvaga x and because paipa tatsvaga y, saka this time tikuda kuita kuti y akanselane. Understand? Toda kuti y akanselane. Saka zvatinoita manje kuti y akanselane, there's a principle yatoda kuratidzai. Ngatidai so. Ndikati for example, ndikati 2 plus 3 is equal to 5. Anditi regai nditi nda multiply every term na 2. Kana ngatiti na 3. Saka ndikati 2 times 3 panapa toti ndiri kumultiply zvinhu zvese izvi na 3. 2 times 3 ndi 6 plus 3 times 3 ndi 9 is equal to 5 times 3 ndi 15. Ichokwadi here kuti 9 plus 6 ndi 15. Ichokwadi. Kureva iko kuti tika multiply every term in an equation ne the same factor, equation yedu inoramba iri true. This is what we are going to be doing by equation number 2. Zvatichaita ku equation number 2 nde izvi. Tinoda ku multiply equation 2 na 6. Why is it so? Tinoda kufananidza 6y ndi ari pamusoro. Tinoda kuti ari pazasi ave 6y kuitira kuti zvikwanise kukanzelana tikwanise kuwana x. Saka tikazviita izvi zvoreva tichati 6 times y ndi 6y plus 6 times 3, 6 of 18 ndi 18x is equal to 6 times 13. Saka 13 times 6, 18, 1 panapa 6, 78 is equal to 78. And e ngatingoiti 2a, tangonyora 2 in a different way. Saka panapa manje takuya takuti 6y, ngatidai so, takuti 6y minus 3x is equal to 1, ndo equation number 1. Then 6y plus 18x is equal to 78, ndo equation 2a. Takuchisala in redu area. Takuta ita kuti coefficient ya y ifanane for both equation 1 and 2. Saka tinoita sei manje kuti ti eliminate, ti cancel y. Mukatarisa ndi 6y na 6y ngoreva kuti chi we subtract panapa. We subtract. Saka 6y minus 6y ndi 0. Minus 3x minus 18x. 18, 19, 20, 21 ndi minus 21x. It's equal to 1 minus 78 ndi minus 77.
tikada kusara tina x chadivida na minus 21 both kuleft nekuright. Then ma-minus okanzelana, ma-21 okanzelana, x is equal to ma-minus okanzelana 7 into 21 to 3, 7 into 77 11. Saka nze 11 over 3, which is the same answer yatanga tichiwana kubva nakubva. Saka this is the method of elimination. To discuss the method of substitution. You have to choose kuti you want to use which method, either elimination or substitution. But my advice would be, kana ukatarisa ma-simultaneous equations ako awapiwa, one of the equations ine kana within one of the equations paine a variable inenge ine a coefficient of 1, I advise you kuti ushandise the method of substitution. It's quite easier than the method of elimination. Many students do not exactly understand the method of elimination, so it's prone to errors. So I advise that your default should be the method of elimination. No, your default should be the method of substitution, as when it's necessary you can use also the method of elimination. This is our question number 5. In the comment section you are going to find question number 5 but answered in the English language. Kana mabatsirika, please may you subscribe, like and share. Otherwise, thank you for watching and stay blessed.